Alright everyone, so I hope you're all doing very well, okay? Because anybody in a Mwenda Sanganzana nayo so. Hanzi pane murume akweku nyayakaitika kugoko yes. Saka zvinonzi murume uyu akabudirwa nemweya wemunhu waakauraya. Now the story goes like this. Hanzi muna 2002 pane murume anonzi William akauraya brother yake vari ku Zambia. Apedza kuraya brother yake anonzi akacheka moyo, akamcheka ne one finger handitika. Ndobva aenda akanozvipa ng'anga. Achiti hanzi ng'anga ndiyo yanga yamutanze auye ne moyo wehama yake. Nechigumo kuta kuita mfumi aite mombe dzakawanda nezvino nemari handiti saka anzi akabva zvita abva auraya brother yake kuZambia ndobva ngomuviga zvikabva zvapera saka family hapana chayakaziva family yakangozva kuti mwana wavo akatsakatika but iye anga asina kutaura but hanzi life yake yakatanga kuva a living hell so many things were not working muupenyu hwake yakuita sokuti yazva akutopenga chaiko chaiko saka vakazoti hanzi vakazoenda naye manje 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 ndopa vazoenda neyanzi kumaprofita unomwe mazibaba ariko kukugoka hanzi pakunamatirwa paipa ndobva mweya wemofi wabuda paari ukatanga kutaura paari uchiti izvoni ukataura zvese kuti ndakauraya ndikacheka moyo ndikacheka chigumwe ndikaenda kunopa ng'anga ndikadii ndikadii saka apedza kudera hanzi akaita like abudirwa handiti mozva zvinoita kana vanhu vachitaura paipa kanonzi vanhu vabatwa nedemon or something hanzi apedza ndobva amuka amuka kuda hanzi maprofita akadana hama dzacho kuti uyai munzwe zvataura chine munhu wenyu ndobva ataura hanzi paakabva patransia ava murual life manje asisiri kumweya ndobva azoconfesa kuti iye ndozvaakaita chichichi apedza ipapo ndobva ati hanzi ngaende kuna ngai akatodanda unokumbira kuregererwa kuna baba vangu saka ndobva vati okay akedza tiendena ndobva vaenda naye vaida baba vachinanzi vakasvika vakati nini hapana chandokwanisa kutaura newe the only thing chandingangoita kutoti iwe uende kunotora mabhonzo a brother yako kwawakamasiya wouya nawo because iwewo ndo unoziva kwawakadii kwawakanomisa kusvika waita izvozvo hapana chekuti tingataurana because as a family we need closure andirikuona as a family we need closure saka iwe unofanga kuenda kupi kwawakauraya munhu unouya nemabhonzo ake tozombiga saka hanzi nyashini yakabva yaendeswa kumapurisa hanzi asvika kumapurisa paipa hanzi akatanga kungoacta fani achirola paground achingodidi zvanoita saka hanzi nyatso ichazoenderera mberi after my lockdown nyashini ichazoenderera mberi but aita hanzi zvoni ing'anga yakamudza kuti ukauya nemoyo wehama yako nechigumwe chake unoita mufumi saka iye ndakacheka moyo wa brother yake nechigumo ndobaenda kanopanganga kuZambia zvakaitikira kuZambia saka vabereki vacho vari kuti enda kuZambia unotora chi mabhonzo emwana uye nawo after that tozotaurana zvimwe zvese zvichazotaurwa tichazotaura after that other than that hapana chatinokwanisa kudi kutaurana can you believe that guys can you believe that kuti izvoni shuwa brother yako nokuda kwoupfumi munhu arovi vaomana spirit yemunhu hatidzidzisei hationi from the other people mamistakes avakaita munhu arovi you cannot kill someone munhu wongorova mweya womunhu wongonzi wamuuraya wongorova your blood brother wongomuuraya orova kudaro hazviiti it doesn't work like that antingi vanhu havadzidzi tinozviona pese pangoitwa meda chete unotobatwa chete spirit yemunhu haingonzi yangoinda just like that isusu pachivanhu pedu spirit yemunhu haingorovi just like that and mazvoni apa imagine kuti chinhu chakaitika kudharadhara maproblems ako kuaffecta nhasi after how many years zvinhu zvako kuaffecta nhasi handiri mukuzviona saka undongoona kutoti hazvibatsiri ng'anga dzimwe ng'anga so zvinhu zvadzinoadvisa vanhu so ukaona ng'anga yakokudza zvemarituals zveropa nechi iwe wotomanya kutobvuma kuti zvinoita inai somethings handizvinzwisisi handizvinzwisisi but anyway ndo zvazviri in life tosanganidza nenyaya dzakadero but dzinorwadza is rather unfortunate kuti munhu unosvika pazvivindi zvokuuraya brother yako woita zvivindi zvokucheka mumoyo woita zvakaoma saka hanzi murume iya akuita sei dzakukuta even ufumi hwacho nandifunga akatombohuita unozohuita seufumi wavahlanyazi zvisingachakufambira handi mazviona at the end of the day chokwadi chinongobuda pachena nawo onai vanhu vanobhilivha zvakasiyana siyana apa ari kunzi nyaya yasovwa nemaprofita akaenda kunonamatira anamatira mweya womufi ukabva wamugara ukatanga kutaura paari ari kuchechi kumasowe kwavanga vaenda ikoko handi mazviona saka mweya womunhu haungorovi just like that hazviiti anyway ndo nyaya yandandinayo guys nyaya inonzi yakaitika kugokwe chona zvati pandakaenza ndakati it's really bad inotori mumungaikiri
inotoruma newspaper nyayo inotoruma newspaper nyaye murume. Anyway guys, I hope you're all doing very well wherever you are. Please take care of yourselves, sanitize, wear your mask all the time. Pese paone ngouri gara ne mask yako anditika iva ne mask yako inangu unundri mumba, that is why ndisina kupfeka, but munoti inotori hand kana ndikangoda kungobuda chete ndoto tura mask ndakati anditobude ndisina. Saka let's just, you know, take care of ourselves, you know. Tisiye usinye, tisiye kuda kufuma chop chop. Ngati shandireye ufume wedu. Mfuma ye kutwaga neropa ye, awii jikingu warefu. Awii raramina ya ikufazi, ya ina mfaro. Nyadze miko miko izika izika, zaka wama. Anyway, madame Ziki, if you are new to the channel, why don't you take this opportunity to subscribe and stay until I come back again with more updates. Ciao, ciao.